wazofunga here kuti izvi mashuro akadai akaitwa nani? Ndikuudzai kwazvakaitikira bhuti. Taura, ndakateerera. Uchichirega ndirova ndikumbira regerera bhuti, ndikumbira regerera. Handambodida kurova inini. Taura nyaya yako, uri kundipedzera nguva. Mire ndiende nazvo zvakaitikira uku bhuti, mire ndiende tese ndinokuratidza kwazvakaitikira. Kwazvakaitikira kwacho. Kupi kwazvakaitikira? Zvakaitikira kudondo kwazvakaitikira ndinokuratidzai bhuti. Usadondiwestera nguva handiti ka? Handei bhuti kuti ngoramba mikondirapa kuti pamberi panyu makapawana ndinokuratidzai kwandakapawana. Iwe mwaneyo ukandiwestera nguva uchindifambisa ka? Kutaura chokati zvishuwa ndinokuzvambura kunge nyoka yapinda mumba. Uri kuzvinzwa zvandikutaura? Serious bhuti ndandichabonyepa nokuti ndanzwa because ndanzwa nenyaya yako uchingoramba uchingoti tambisira nguva yangu handiti ka? Ngazviperezvi ndakuziva nyaya yacho kuti yakatangira papi. Asi musazondirova bhuti. Handikurove, handamboti ndokurova ita handikurove. Yona ngosika sechiwaiwaizini. Uchichokeka. Ndiye muchinda wacho. Ndiye wacho. Iwe. Taura nyaya yako zvakanaka. Chiwe. Ai, warova here chiwe. Bhuti ndimuzoti pamiri ndepani ndati ndakapawanira panapa. Pamiri ukuti chiwe. Ndakapawanira panapa pamiri pacho. Saka kana wakapanira pandopa ndosaka wandichedza. Ai, inini ndinzwa chimoteerera mbozva. Inini zvokushedzwa zvechiwaiwai handiti. Nyaya dzako kana wakadziwaniwa panapa unosara panapa. Iwe pane unoona zviro zvakanaka here? Wotambisa hanzvadzi yangu handiti? Teererai munhu isiro nyaya yake. Inzwa iwe unokumba kwati unokuziva. Taura straight iwe. Teererai munhu takakwira tese kombi nemunhu handiti. Ndobva ndabatanidzwa coin. Chibva tanzonzwa inini coin because papasina change 50 cents. Ndinobva ndabatanidzwa nemunhu. Batanzi inini muchairase munhu unoshayana kumberi. Munhu chakasvika kunoko inini ndobva ndatotsvaga kumari. Coin ndobva ndashaya coin. Handiti. So iwewe nyapa unondokuziva iwewe. Unondiziva kwandogara unokuziva. Saka mari yangu haunaenda nayo. Coin yangu haunaenda nayo. Saka kana ndakatengesera kana akanditengesera kana inini wakanditengesera asi waitengesera. Saka uri kunditaura kuti iwewe wakadyirwa coin yemupfumbi kusvika apa iyo saka kana ndakakudyira coin ayo kana chimboatsano pasorizve kana tomboti inini akaenda necoin Simple same you. Ayo kutomo. Mwana wangu. Ayo kutomo.